Unotoka Simba nenda nduru. Anaendana ndoro. Turambura kupera iro da usadigwa mchapa. Salt and vinegar. Chero salt and vinegar. Beef and different. Even if you must kwa. Yeah, that's nice. Now. Blessing my Lord. Mira ndifana kuridza song guys. Shwa. Mira ndifana kuridza song wana wachuya. Tete maguma mauya iko zvino magamusipo. Kutanga. Ndifana kuridza song wana wachuya. Nai takati china kigone live shwa magetso ngoti twa. Avrona. Magetso ngoti twa guys kungoinda. And keep going sisi we are here. Sisi wangu ndanyaya. Sisi munoboyika naka stay glued here. Pamunobva panapa munenge maneta, you just go and sleep. Munenge makunzwa hope mungobva panapa muchenda unorara. Maglow oils anda kusiswa imomo. Oda kuza kuzvino. Isa agarire imomo. Rambo chaka kuritsa song inoendana ndoridze kuti chiko. Ndoridze kuti kudi guys. New Nivea Luminous 630 visibly reduces hormonal dark marks in just 4 weeks. Red Bull gives you wings. Hidza uchabatwa. Madwepi ndangotedzera shamwari. I'm the one whose birthday. Madwepi usadangu kwana pasingakwani iwe. Thank you, Chennai. Thank you. And the second pinna bonus. Johnny Kariwo, tomorrow is my birthday. Tomorrow is my birthday. Oh, look at my queen. Tomorrow I am made me +1. Proud mother. Finally, you've married the king of Maldives. I can't wait to hold my new grandchild in my arms. Mother, I would much rather die. You done it. That happened. Guys, it is the biggest fan ya wingi deep, but ini na ngunda kashmirira pa fair yangu pa songa. Kwa ndakati chi apatien ngikiri muzimkadzazere but ndina zvinokuti ndinawo kama artist 2-3 andinofarira aripowo 2-3 andinofarira anditi mukadzazere like Wingy D is one of the artists andinofara. Wingy D gafa ndinofara masongs a Wingy D ndinomacherera zvisingatoiti zvakatoipisisa chero chifamba motikari ndoridza masongs a Wingy D ni Annabelle maomba ndoridza Wingy D but 2-3 vavo vandinofarira. So, zvinozaitika nezvekuti ka iwe mukadzazirigisa zvivakoma yoramba chinodzokoroza anowana but apa paisina ini anotofunga kuti mira vakomana bai muripo ini yandiri kunyatsofunga kuti ichita song yamangwana yeChristmas day iyi mirai song yamangwana chachayatadza paChristmas day iyi ndoiwana here song mirai tioni indinozoti ndoichatadza mangwana mirai ndioni ish I think ndio song yamangwana ish. Really? Cetaphil Gentle Skin Cleanser actively hydrates as it cleanses. Ish, I think those songs are mangwana. Ish,
mirai. Guys, iyi ndo song yeChristmas yandikuona kuti mangwana ichange ichipisa ishi. Iyi yamukutaura yamuri kuti handipere power iyi. Handizivi hangu. Handinyatsoziva asi ndikuona soti avakomana asi munopagara ipapo, gara henyu ipapo, tikuyapo. Because iri kurequestwa mucomments saka gai ndivaridzire next one. Right guys, apa ndofunga mazviona kuti song yeChristmas ndeipa apa mazvionera guys. Song yamangwana maiona pombi pombi inonakidza zvayo but iri chatucherere chakaipa chiya. Chatucherere chakaipa chacha guys. Pombi inonakidza but chatucherere chacha chinamira mushe chiya. Chatucherere chiya. Chinopisa chatucherere chiya chinakumira mushe chiya. Nditi wadzo kone kuti moti power. Andipere power. Ini andiseperi power. Uchingodaro but guys kutambika cheveshe kwa itambiki ndo chokwadi chiri. The guys you pombi yacho. You look like you come from far. Opera passion, you will get a good win. The Sarah Pessi passing me and getting your madrid. Relax out, is where you man call it. Follow me, Mr. Bonama, go put your bobby. Mama, Mr. Canada, seven boy for feet. Shake up, just like you wanna drop it. And why not? Right, guys, tambudza music tafara regai tidzokere kuchini kuningi yedu tozodza futi music handitika ene mabva matondifungisa zvakanaka naka pamatindiridzira handitika vari muRustenburg handiti musi wa 1 January tinenge tina chimbetu handitika tinenge tina chimbetu muno muRustenburg. So vanhu vari muRustenburg please ndisazona ndakudzai tinenge tina chimbetu muno muRustenburg muno semazivire nyamunoita guys chimbetu chauya achizodla pano handatogara ndachitaura uchauya pano ndopachaya kuzodla chimbetu pano mazvinzwa tenge tichimuhosta pano chimbetu hani mazviona saka musi wa 1 chimbetu anenge ari muRustenburg muno handitika paKings and Queens ndopanenge ari paKings tinenge tichitamba musungura handitika saka musi wa 1 chimbetu tinenge tinaye pano paRustenburg. Vari muRustenburg ndizoti handinakudzai as usual tichinge tichihosta vachimbetu pano manje vachimbetu kuvahosta kwacho kuno zvakangofanana because vachimbetu ndeve muno mumba handimaona vachimbetu ndeve muno mumba saka kuvahosta kwacho as the son or the father aiwa the son saka kuningirira kuvahosta kwacho kushandisa because gichimbetu families ndedze muno mumba anjadzi yekwa anenge ari palife ipapapa Sulu anjadzi yaSulu second last born takarora pamwe chete saka ndimeni nawo takarora pamwe chete saka ifamily ava vepachimbetu ava ifamily saka vanenge vachoti pano as a family ndeichohosta but ifamily yepano because mainini vangu inini vakarorwa nemunin'ina wemurume wangu natika ndiyo second last born yekumba kwana Sulu anti mazviona so ndokumba kwana Sulu muchaona ari
comment section imomo anenge ari mu comment section ashoti pama lives ari mu comment section vari mu comment section saka kuva hose vagara vanotongouya chero zvikadi vanotongouya chimbechi Sulu ex soldier Sulu ex air force Sulu saka vanenge vari pano musi wa1 January andi mazviona tetinavo muRustenburg saka vanhu vose guys tengai matikets enyu nguva iripo. Same promoter akavaunza last time is the promoter ari kuvaunza zvakare anditika muno muRustenburg anditika Freeborn ndiye munhu anenge achivaunza muno saka ndikatongoseka yangu ndikati mana ndikatovaudza ndikati this time hamuna dodging anditi zvikanzi apa pacha dodging pano dodgeka sei ko ndokwanenda kutodlira kandikati exactly magadzirwa size saka vanenge vari panapa ndika ndichavaunza palive mumbotaurawo navo muchiwaka voice vane voice dikika nemuchitaura navo muchivanzwawo vachitaura nemi madiaries anditika aiwa tinotoita live takagara pasofa apa ani mazviona right tikaidzokere kunyaya yedu vakoma handeni nyaya yedu mati vakoma tadzoka handeni nyaya tatiri panyaya yekuti tanga tiri panyaya yekuti imimi kana makuti tachitsvaga murume wekuti toda munhu anojima anenge akagwinya anozogona kujima iyo ndi murume anojima because iwe kana ndane kuita 49 in 2 weeks anditi nditochembere murume anojima ndingamugona